Ngo ndakanyorwa kuti juice nderangu, ndini muridzi wejuice. Andakatenga juice rangu ndikapfeka nderangu. Ko mopopotei. Moda kubhula industry chete kuti mimi ndimunzi makaipa sereka. Ndikupinza ibhizi man. Ndikupinza ibhizi. Moda kuti vanhu vese vanyarare munzi mimi ndimunotonga industry, ndimi munofana kutaura, ndimi munofana kuita zvinhu. Naumwana wakuru naye. Muri masaskamu. Ungapopochero ndati ndini muridzi wejuice, handirangu, ndini ndaritenga. Riri pabhodhi yangu. Waiziya? Imari yangu. Ijuice rangu ka. Waiziya? Saka imhosva iro ndanyora kuti ndini muridzi wejuice. Handina kunyora zita remunhu, ndakangoti ndini muridzi wejuice. Ende ijuice rangu ka. Zvafanira ndongoti ndini muridzi westudio inoyi, motanga kundishauta. Moda kubhula industry handike. Ndosaka chizokupinza ibhizi man. Because moda kuzvinonge mukontrola zvinhu zvese, hapana munhu achataura. Ndimi mega mimi makabata industry. Ndimi moda kunzi mwana Mwari sereka mupikiswa. Bombo clad. Muri mamero handike. Arwadziwa nejuice rangu ngaangotenga rake. Waiziya? Handinomboti juice raningi kana kuti raningi. Rapfeka unonhonga ngojuice. Handakangozara kuchikurubu. Waiziya? Iwe uchingotenga rako. Ini ndakanyorwa kuti ndini muridzi wejuice. Ende ijuice redu ka. Ijuice rangu. Waiziya? Ndini ndakaripfeka. Ndini ndakatorwa naro picture. Saka ipapo muurwe fight yenyu ndeye. Vamwe vanhu vakuru nasikatoziva kuti muri stupid zvekudaro. Ungapopochero kuti ndati ndini muridzi wejuice, harisi rangu. Handini ndakaripfeka. Ndaritenga nemari yangu. Ndikanotorwa picture imari yangu. Waiziya? Saka handiziva kuti juice iroro mukutopopota. Ndosaka zokukandira madhisi because munozoda kuzopfuurira siri. Moda kupfuurira. Ndiya zvinazokupai hondo chaiyo chaiyo muri kuda. Maiziya? Makada kupopotera juice ka. Tozvinazokupai ndewe chaiyo chaiyo kunazoona. Hamana juice nderedu mabhanditi, nango mukapopota. Ende toziva kuti hamutani kuenda kufilling station. Ndo zvatinotozviitira izvozvo. Muna vamhanya kuita kunge nyuchi. Muna matsakwa moda kukontrola industry handika. Moda kubhula vanhu kuti hapana anotaura. Isusu munhu wedu ndiye Mwari, ndiye kuda kuita munhu. Hatiite izvozvo. Itai zvanga muchingoita. Waiziya? Juice nderedu. Waiziya? Plus juice nderangu ka. Mai mukapopotera juice udaro manje, hey, ndatoripora ndichiripfeka everyday. Ko vanhu vacho vari kujeri chaiyo varidzi wejuice vanozoti chii. Imi mukatanga kupopota, pachotogarike paFacebook makutopopotera juice. Manje juice nderedu asekuru, ramwe mukadhiniwa. Plus ndakatenga nemari yangu. Because pane vamwe vanhu vandatyoroka. Unotoona mamwe maprofile picture evanhu vakuru chaivo. Vakadzi vakuru vanonga vatosiya vana kumba uko, nana baba. Vanenge vachipopotera juice. Haunyariri. Hamunyari. Ina handitomboziva chandakatadza. Ndakati ndini muridzi wejuice. Ndini ndakaritenga. Ndini ndakaripfeka. Saka problem yenyu ndeyekuti chii. Handinomboti juice raningi nderangu. Ndakati ndini muridzi wejuice. Ende ndini ka muridzi wejuice. Manje mukadobva matitange ameno paFacebook avachagarika. Muda kubhula vanhu sereka. Bombo clad. Madhibha ka. Madhibha. Chibhanditi manje kunochitangidza manje totokushaisa rugare chaizvo chaizvo. Tokupindira mustudio totorimba juice racho kana zvanetsa. Juice nderedu manje. Ndaitofunga kuti pamwe kuti kutotamba kaini. Ndikutoona makutoshaudza mabhanditi angu. Juice nderedu sha. Waiziya? Enda tinotaura zita remunhu. Ndakangoti ndini muridzi wejuice. Imi kupopotei, vakadzi vakuru. Na muri stupid. Popotera juice. Ene juice rocha hada tinazoripfeka manje. Tips tifana kugadzira mamwani kama juice. Tinati maruwa. Majuice dati manyora mabhanditi. Kuti upedza data renyu chipopota social media yese. Hanza adari daro muda kubhula industry yese mimi. Ndimoda kungotaura chete ndimoda kunzi makaipa. Manje azvipere mushe. Ini nditori nenharo chaidzo dzekuti atitopedzerana. Unganitukire juice rangu. Ndowakaritenga. Plus kana usingangonakirwa nini shaka. Usaone malive angu waiziya. Ibva kumapost angu futi. Waiziya? Handimboya chokubata huro yekuti post comment. Ibva panapa. Waiziya? Endaika kwenyu asi kwenyu hakuna anoposta.
ende munogara kwenyu ikoko munogara ikoko ibvai panapa makuti kushedzana kwenyu hakupostwe kakunopostwa ka1 pagore moda kuswera panapa asi kwenyu hakunakidze munoswera pamwe panapa muda kupopota ibvai panapa kana musiona kuti hazviswita moda kuradzwa chibhanditi andika takakuitirai soft sereke popotera juzi randikatenga nemari yangu apa ndatomotaura zita raartist wenyu kana kutaura kuti juzi nderangu waizi ende juzi nderedu sha mabhanditi musavhundutsirwa nematsaga waiziya vanoda kubhula industry vanoda kunzi ndo vanotaura juzi nderedu waiziya kutopopota kuti panapa ukadzi wakura munyari kana musingade zvipanapa ibvai panapa waiziya ndakarurukisa ndega juzi roro ndosaka ndakanyora kuti ndini muridzi wejuzi kwete imi makutoda kuya kutotatisa rugare vana vada kuti shauda bombo clat kana muchiona zvepanapa musingazvide ibvai panapa endai kumapeji kwenyu koko asi kunenge kusingapostwe kana zvipanapa zvikunetsa ibvai panapa mubva mabva zvachose nekuti unfollow musatombo mukaona zvapostwa kwaseikalazi kumusauye koko kwete kuyapopotera juzi panapa vamwana vakuru mutori mastupid ani masongo yenyu mapedza kunzwere maanda kupopotera juzi